kwakumanheru achibva kuHeathcliff sakuma 9 ndikuiswa foni nemukadzi waMathias, muri kupi? Ndiri kumba apa ndikuita zvohoko. Zvakanzi yai kupolisi izvozvo ndakabata mwana wenyu, ndabata mukadzi wenyu aine murume wangu mugiraundi yebhora vachita bonde, mwana anga akararisiwa masora. Uza ndakabatikana futi ndakati zvakare ndakabva ndati mainini handi kupolisi mwana apa ini ndikunzwa mwana kuchema pafoni handi kupolisi sisi wenyanza wakona nechikomba uko ndofunga ndakamhanya namainini wewe kamainini kamufomu 1 kana mhanya kuenda kupolisi. Tasvika kupolisi kuenda kaona mukadzi waMathias akabata mwana shuwa ndobva atopinda panguva yakandiwana inini ndobva nemwana mupolisi mukati muofisi ndobva ndasvika inini nemwoyo wokurera ndakangosvika ndobva ndanotora mwana mumaoko make ndakati mwana uyu voisi rakutenda nekuchema ndobva ndatora mwana wewe. Saka panguva yakazoti ndibaba wandibate ndobva anyarara. Mukadzi waMathias akataura zvakanzi ndabata mukadzi wenyu inini aine murume wangu achita bondo, asi murume wangu aita atiza adzikane rodhi kuenda kuHeathcliff, mukadzi wenyu atiza wadaiso vadzikane kumwe saidi rimwe chete iroro. Ndakati panguva yedva ndatobuda ndakabata mwana ndakati kuyo vaenda kuranza handisi kuziva kuti atiza vananga kupi. Pamusoro ivedari ndauyawo nyaya ingadai yakapinda svondo rapera kaseri yakamhangana simarashe dzepasi wekuSalem Garden Heights achimhangarira Mathias usiku anogarazve futi kuSalem Garden Heights pamwe chete naMolite tavarwisa iri nhau yeinfidelity. Svondo rapfuura Mathias usiku anga asina kuuya tikazonyorera varando kuarrest nhasi auya. Simbarashe dzapasi hatufambei tichakumbirawo simbarashe dzepasi dzeroko rerudyi kuteedzera zvandakataura mumashure. Ini simbarashe dzepasi ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu chiisa ruoko basa. Ndokumbirawo Mathias usiku naMolite varwisa simudze maoko enyu erudyi moteedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Mathias Molite otaurawo zita rake. Ini Mathias usiku ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu chiisei maoko pasi. Simbarashe dzepasi ndokumbirawo tudziso dare muchidingu wakagara pasi asi izwi rakasimukira chasakisa kuti umhangarire Mathias usiku naMolite tavarwisa. Pamusoro edare ini ndichataura nyaya yangu in short. Nyaya yangu yakatanga ndizive nyaya yekudana paMolite naMathias usiku yakatanga 2024 mushure mekunge ndatora shamwari yemudzimai wangu ndabva naye kuSalem Garden. Mushure maizvozvo mainini vangu vakuenda vakandiudza inini zvakanzi pamukuru inini ndakuenda ende machengetero anokuita mukadzi wenyu inini zvandishungurudza asi nezvaari kuita zvandibata. Ndakati chii mainini? Ndakati zvakanzi pamukuru asi ndakakuzai musazotaura kumudzimai wenyu bhozi ndinozovengwa. Ndakataka kutaura handitauri ndobva atsanangura zvakanzi pamukuru mudzimai wenyu akudanana nemurume anonzi Mathias. Mathias wokupi? Ini asingamuzivi. Zvakanzi aripo anonzi Mathias asi mudzimai wenyu ari kutonga kudaita mwana naMathias. Nekuti pese patinge tichitaura akati Mathias akati kumudzimai wenyu ada kuitirwa mwana naMolite. Akati zvakanzi nyaya iyi ndobva yadarika. Ndobva kwaziva kuti vamwe mainini munina wake iyeyo ndobva watsanangura futi apa ndandiri kubasa ndichita basa reusecurity. Ndobva kuonera futi zvakanzi paWhatsApp zvakanzi pamukuru ndanga singazivi kuti mukadzi wenyu anoita zvichifamba.
ndakati chima ini zvakanzi inini zvose ndine foni yasisi asi ndakamira pakatakishopu iwe wapinda mujuraho mukati umu asi vari kuita bonde nemunhu anenzi Mathias. Ndakati ndonya futi ndakambonzwa futi kumashure apa iye hama yake kutaura futi zvimwe chete izvozvo. Ndofunga ndakabva kubasa musi wangu ndakudara kubasa nehasha. Ndakabva kubasa ndobva ndadzoka ndakasvika ndichipfuurira ndakaenda kumba kwaMathias Sisiku. Ndasvikapo ndakaona mudzimai wake ndakataura naye zvakanzi nyaya yamutaura inini kuno ndanzwa nazvo ndichiona mameseji mufoni memurume wangu achingotaura kuti asine mukadzi asi hatimuzive. Zvakanzi nemukadzi waMathias zvakanzi imi chindipai damhaenda kuti chindipai nhamba dzenyu ndezokuningirai mozondokupai dzangu mondisika ndipikire mukadzi wenyu ndomuona kuti ndiye ari kutaura nevanhu muno muarea kuti bhozi ndakangonzwa chingonzi imimi noenda kubasa. Ndikatapanana manhamba paya ndikana mutumira pipi zvakanzi ndiye munhu wacho wandikuzwa anenge achitaura neni pafoni ende ndinoona chipiki pastatus. Ndobva zvapera izvo. Murume ndakataura kuti nditaure naye akaramba kutaura neni ndakazotaura nemunin'ina wacho takamboti taurei munin'ina akanditi mukoma inini handingazive kuti imimi mwoyo wenyu muri kufungei nyaya iyi ndainzwa asi imimi ndimane decision yekuti modii. Ndakati zvino manje panyaya dzakadai so idzi umbo wacho ndinenge ndisina kana kuti ndikwire matai handina umbowo. Zvakanzi hoda iti imimi mungota mozongotidzati marongei nemunin'ina wacho. Ndobva ndabuda paya ndobva ndaenda kumba. Rari rimwe zuva futi mukadzi waMathias andifonera apa ini ndandiri off. Mukadzi wangu angaida kugadzira kuti aende kusikero pamwana uyu wainayo angasati asununguka ini nhumbu. Ndafonera mukadzi waMathias zvakanzi muri kupi? Ndakati ndiri kumba. Zvakanzi mukadzi wenyu anoenda kupi? Ndakati mukadzi wangu anoenda kusikero kushowground. Zvakanzi aisina murume wangu message kuti geza tiende. Zvakare ndakamhanya inini kubus stop ndakanobvunza mukadzi wangu ndakati iwe nyaya dzekunetsa kumashure futi ukwizi iko zviro zviri kunzwa isina mukadzi waisina Mathias message yekuti geza tiende chii chiri kumboitika. Aiwa pamwe yetaura mu message ndakati mu message inoda pachingodzokera kuningi kumunhu mumwe chete yeye apa mushure maizvozvo kuti Mathias akafona inini ndakadayira foni akanditi ihome number. Ndakaenda kune munhu anoita zveairtime ndakati inini handinainge rakarejesta ndikumbira mundisechero nhamba iyi ndibva ndisechera ndobva ndaona zita rakanzi Mathias Sisiku. Ndakati ndo munhu wacho futi arikuna pachinotaura nezvake yeye. Zvaperazvo ndofunga mukadzi waMathias akasvika pakurongedza akambotama kurongedza zvinhu zvake akambotama kana kugara kuzvaka akandibvunza ini zvakanzi saka inini muri kuti kudini nyaya yemukadzi wenyu. Ndakati inini zvinondinetsa kuti ndirambe munhu wandisina kubata. Imimi mushure ndakakufonera kuti uyai kupi kupolisi mutaure nyaya yenyu makafonera nepolisi makarega kuti asi kuuya kupolisi. Zvadarikazvo mazuva ano handisi kuenda kubasa. Mukadzi wangu akati ndida kumboita zvebhizinesi rekubika sadza kuHighcliff. Aenda kuHighcliff kuyeyo kwakumanheru achibva kuHighcliff zakuma 9 ndiri kuiswa foni nemukadzi waMathias muri kupi? Ndiri kumba apa ndiri kuita zvohuku. Zvakanzi yai kupolisi izvozvo ndakabata mwana wenyu ndabata mukadzi wenyu aine murume wangu mugiraundi rebhora pachita bonde mwana anga akararisiwa masora. Uza ndakabatikana futi ndakati zvakare ndakabva ndati mainini hande kupolisi mwana apa ini ndikunzwa mwana kuchema pafoni hande kupolisi sisi wenyu anzi wakona nechikomba uko. Ndofunga ndakamhanya namainini wewe kamainini kamufomu wani ndobva ndamhanya kuenda kupolisi. Ndasvika kupolisi kuenda ndakaona mukadzi waMathias akabata mwana shuwa. Ndobva atopinda panguva yakandiwana inini ndobva pinda nemwana mupolisi mukati muofisi. Ndobva ndasvika inini nemwoyo wokurera ndakangosvika ndobva ndanotora mwana mumaoko make ndakati mwana uyu voisi rakutenda nekuchema. Ndobva ndatora mwana wewe saka panguva yakazoti ndibaba wandibate ndobva anyarara. Mukadzi waMathias akataura zvakanzi ndabata mukadzi wenyu inini aine murume wangu achita bondo asi murume wangu aita atiza adzikane rodhi kuenda kuHighcliff. Mukadzi wenyu atiza wadaiso wadzikane kumwe saidi rimwe chete iroro. Ndakati panguva yedva ndakutobuda ndakabata mwana ndakati kweyo waenda kuranzi handisi kuziva kuti atiza vananga kupi. Ndakutobuda nemwana kuofisi kweyo vosi polisi vangu sina asi vamuna security anga arimo. Ndobva ndakutora mwana wedu ndobva ndakuenda naye kumba pandakazoona mudzimai wangu arikubva uri kuzasi kwanga chinzi madzisika kweyo arikuuya akatoti bajunior uyai kuno handi totora mapotatoes
ati wane mukadzi waMathew ku aenda sei ikoko zvakanzi panditorera mwana ndobva taenda kuiko ndakati mapotatoes amuri kuningira ndakasvika mukadzi waMathew kumba kwake ndakati mapotatoes amatora ndindatumira mukadzi kuhetikiri vachiti pane mapotatoes akashipa $3 zvakanzi imimi kuti ndikupe mapotatoes yenyu mukadzi wenyu atora zambia rangu ndakati koimi atora zambia marisa kupi zvakanzi ndandisiya kushamwari yangu uku kwamai wenyu ndobva tuma munin'ina wake ndobva anotora zambia rere ndobva ndatora inini apa vanhu vaitombokikirisana vachitabayana nemapanga ndakasimba inini kubata ndakati hamungainingirire inini chirege kurovana bcause inini nyaya ndaibata imi mati mwana sho ndatora maoko menyu muchiti ndimune mwana saka iye yaane umbowo ini ndindichazva kwandishandisa nyaya yangu ndobva ndatora zambia rere ndobva ndatora banga rere ranga ndatiwa nawo uyu ndobva ndatambidza mukadzi waMathew nezambia rake ndobva ndavatambidza ndobva ndatora mapotatoes neheti yemwana ndobva nditambidza kwandiri ndobva ndatobva ipapo ndobva ndadzokera kumba ndoni andikapera dare mambo kuya kuno kwandikaita kuno Modern Taurus nofunga kunzo kusanangura kuita simba rashi dzapasi nezvamuri kupomerwa noti chiinezvo taurirai dai indoti ndakavatsanangura enda kuti munhu yandidana naye saka munin'ina wangu uyu paakazvinzwa kuti nyaya yabuda akabva atiza asi munhu uyu anga asina kufimba ini akafimba munin'ina wangu nhamba dzikasvikira mufoni mangu yemunin'ina wangu yakadzima saka pandakada kuvatsanangurira munin'ina wangu ashanga atotiza atosvika atenda masvingo musi akazvinzwa kuti ataurira murume wangu ndofunga poshe manzwa achiti munin'ina wenyu akatombofona nefoni yenyu achifonera murume wenyu achiti ndasiyiwa pagedhi ndakabata mwana ezvekutofona mchinzi mapinda mujera umu kuita bonde nameta sisi munoti chiinazvo ndiye munin'ina wangu wacho yekusiya afoma ndibhatiza nekuti zvekunyaya muri kuti ndezvekunyaya saka muri kuti iye ndiye akanga nametasi kana kuti anga asitomboona metasi but akaita zvekufoma foni yake yaitakadziva ndobva ndamba yangu ndakushandisa apa ndazvokushandisa pakuvata zvai ikutsanangurwa yekuti makazovanigiraundi rebhora ndezvekunyaya mwana akazotorwa kupolisi inemo mwana akatorwa kupolisi tsanangurai dare rinzwisise manzo kutsanangura kwaita simba rashe dzepasi ini munoti chii nekutsanangura kwangu achiti mwana akazowanikwa kupolisi pamusado kuti atatadza kunzwanana nemukadzi uyu achindibvunza kuti mimi mamune murume wangu andikati akuete mufonere munhu kuti aripi ina ndisiuza ndozvibvira kubasa saka tatadza kunzwanana mashoko atata kuti takutaurirana zvapakurwa saka iye akafunga kuti ndatiza kuti kudzokera kwandabva here izvo ndainotaura ndanda pana kubasa chitirega ndigurire asati asvika mba wake patakadzoka akati tandotora chikwama chimari chitonanga straight mapurisa ngasenda kumba pake takasvika akafunga kuti ndatiza atoenda kumapurisa mainetsana nenhau yenyu achiti murume wangu ari kupi sei aibvunza inini kuti murume wangu ari kupi ane kudzoka anga aita kuti ndidane murume wake saka inini mutsanangurai dare zvinobatika mani muri kunzwa murume wenyu ane kunzwawo kwaiita kuti mimi muri kudanana naMathews mudzimai waMathews ane kunzwawo kwaari kuita kuti mimi muri kudanana naMathews ndotsanangura ndakamira so kuti nyaya yematangira yakaita munhu uyuyu munin'ina wangu ndounzwa vanin'ina vakawanda vachivatigara neni saka vanin'ina wangu panewo kwamaiguriro ndikasora ndichigara naye achiti ndoda kutsvagawo basa ndikati uya ndokutsvagira ndobva tama chigara naye saka munin'ina wangu uyu ndakazoramba ndinaye ndichimupa foni yangu chidii saka munin'ina wangu anekonhu kanga akuteka kuti akapfingwa nemapurisa ndiye andipa maadvhaisi anosungisa kuti siya zvakadai ndobva ataura kumapurisa mapurisa andobva ndamarambira kuti handizvizivi ko zvosungisa munin'ina wangu uya ndobva apfingwa neuyu zvacho kuti ndamugashira pabasi stop neuyu saka angatangubva kumusha changomugashira titorotesi pabasi stop akangonzi ndipo nhama ndobva ati foni yangu yadzimwa ndikati arega nditore ndise muni dzangu kana asvika otifona tozodi wozotaura naye saka foni yakazofona natochita pachaja takutonidembe dzake ndopa akafoniwa akati rongunamba akapfimuka maivepo here
Saka munini wangu avhunzwa akabva ini ndandisipo. Saka akasovhunzwa ndobva angoti ndisiri urandana naye namai Junior. Ini pandikazobva kutaura ndichiti maJunior ati hanzi munhu andana newe. Ndikasvika munini wangu atorongedza atopira bhazi ndamasvingo. Asvika masvingo pakuda kubvunzwa akabva apira bhazi ndobva atiza ndakadonha. Ndikwaakazoenda nanhasi asati asikana tari pake. Simba racho dzepasi ringangoda kuziva kuti wakarora Moonlight rini? 2021. 2021. Unotozikanwa kana ati zvaro? Wangu ndakatanobvisa pfuma. Gore ripi? 2022. 2022. Mune vana vangani? Tine vana vaviri. Mune vana vaviri. Vadare makasununguka kunge muchibvunza zvamungada kuziva. Inini ndinopanda kufuti. Imimi handimati makawana meseji yekuti ava adzimai vakufonera Matthias kuti avaperekedze kuchipatara. Mavati vaiuye kuchipatara kumushonga. Pakutanga Matthias akafona. Kafoni adzimai vangu. Ndobva ndadera foni ndini adzimai vangu vanga vari mubedroom. Ndadera foni inini. Saka pakanzwa kuti voice remurume ndobva akata foni. Ndobva ndazofona inini. Ndobva anditi wrong number. Ndobva ndazoenda kunosecha nhamba idzi ndobva ndanzi kanzi Matthias siko. Ndikati kundiye futi munhu wekutaura name inini kunzi ndiye rodanana namai Junior. Ndakatizwe kuna Matthias. Wakabatwa iwewe nemudzimai wako muchiita bonde na Moonlight. Sorry man. Muchidimbe ndinangotsanangura ndichiti masoko avataura ndingagona kumapiriza kana kumabvuma. Chandingada kuziva ndechekuti pane munhu anenge avatsanangurira kunonzi nevagari vakuru vagari vanoti hanzi akubayira zana ndati wakabatwa nemudzimai wako. Kwete mambo handina. Mudzimai wangu ndiye wandinaye. Ndofunga vanogona kuzvipindurira ipapo. Iwe mudzimai wacho ndiwo wakazowanikwa uine mwana wasimba racho police station. Mwana wakanga wamuwana ku? Chakaitika ndechekuti mai Junior vaibva kubasa. Saka vachibva kubasa inyaya dzekunzwa nevanhu zvetumbo wachona toshandisika ndinzwa ndikufana kwekudaro. Mai Junior ndakavafunira mai Junior murikubva kupi? Vakanditi ndikubva kubasa. Ndikati mubva kubasa mukunzi mudani murume wangu sei? Kasaamaina mudani murume uyu. Handiti kana muchiti ndiri kunyepa regai ndinodana friend yangu yandanga ndinayo. Pandakavati ndopandakavabata ndikati ai imi muri kunzi mudana nemurume wangu sei? Zvikanzi maudzwa nani? Ndikati vanhu vakungofamba vachitaura sari yese yazara vanhu vakuti murikudana nemurume wangu. Zvikanzi aiwa mai munhu. Ndikati murikubve kusi? Vakati ndirikubva kubasa. Ndopo vakacheta mwana pasi. Ndobva ndatora mwana uya ndobva atanga kuchema. Ndobva ndakaenda kupolisi. Ndichisvika kupolisi zvikanzi hapana papana mapurisa. Ndakaona pana gadi webooster renetwork. Ndobva ndasvika ndikavati pane mapurisa here pano? Zvikanzi hapana mapurisa. Ndikati ndauya nemwana uyu ndanetsana namai vangu. Zvikaima netsandira neka ndavabvunza zvandavabvunza. Iwo usati wastere nguva yedu iwo. Usati wastere nguva yedu. Hatina kuuya panapa kuti tizonzwa nhema dzako. Pawakasvika kupolice base wakasvika uchitichi? Ndakati ndauya nemwana uyu. Ndatora kuna mai vake. Mwana ndakatotora zvishu. Chinangwa chekuti utore mwana kuna mai vake chanchiri chei? Ndaida kunzwisisa kuti adane murume wangu yakati asidane. Saka koko mwana anga akwana papi? Mwana akatomusunungura mubva mucheta pasi. Ndobva aenda handisi kushamwari yake aitaura nezvayo. Saka iwe chakazokupa simba rekutora mwana chanchiri chei? Mwana akanga asara pasi. Ndati chakakupa simba rekuti utore mwana simba ranga rirei simba iroro? Wakamutorerei mwana? Wakadi kusiya ari pasi ipo pachichema? Wakafonera baba wemwana kuti mwana wenyu asiwa pano? Wakazotakurirei mwana uchienda kupolice station? Handina kuziva kuti ingava mhosva kuti ndingatora mwana nokuti akanga asiwa pasi pangu paduka. Kopo wakasvika kupolice station wakasvika uchitichi? Ndakasvika ndichiti ndanetsana namai vemwana uyu. Ndauya kuzosiya mwana kuno.
mai vacho ndisi kuziva kwavaenda unotakura mwana kunosiya kupolice station vamai vauri kuziva kumba kwavo vanga vatosiya mwana kumba kwavanhu kuzivi kwavanogara maya kufona namba dzababa vacho iwe wakafonderwa nani nemukadzi yeye. saka iwe waenda kupolice station iwe uchiziva ava nhamba dzavo uinadzo waenda police station wainoite ndaienda kunosiya mwana kuti iwe kumba kwemwana wacho kuziva polisi yaifana kuitei nemwana polisi yaifana kuitei nemwana asi nhamba dzababa vacho unodziziva nhamba dzebaba dzababa vacho ndinodziziva papana anonzi mahombwe vakadzi makambazva aya ndo mahombwe emunhani aya muri kuverenga pana pakanyorwa kunzi chani uyu ndiye akasvika kupolice station ndokusvika achiudza mapurisa kuti ndabata murume wangu achiita bonde namai vemwana uyu handiti saka statement yakuchinja panapa zvichiya ndo handakutaura ndonyarara verenga zvakanyorwa panga pasina mapurisa verenga vega zvakanyorwa verenga iyoyo ndinoshanda ndiri pasanugara netwani kusa papolice station mainyoni vakasvika mainyoni ndiani ndini verenga mainyoni vakasvika kumanheru musi wa4 February 2026 vakabata mwana muchechi vachida mapurisa. Ini ndaive mupolice office ndakavaudza kuti vadzoke mangwana nekuti mapurisa vakange vasiya. Iye akati ndabata murume wangu ari mukadzi vachiita bonde saka ndatora mwana. Akabva afonera muridzi wemukadzi achiti uyai mutore mwana wenyu kupolisi ndabata mukadzi wenyu nemurume wangu. Murume wacho akange afonerwa Esther Pasi akauya nomunina wake nemunina womukadzi wake mwana akabata mai kuti akabva amuudza kuti ndabata mukadzi wako aine murume wangu. iwewe uchiudza uyu kuti ndabata mukadzi wako achiita bonde nemurume wangu handizvo zvakanyorwa izvozvo zvakatonyorwa aba hazviziri izvo zvandakataura ende pazvakanyorwa inini ndanga ndatobuda. Anyora zvinhu izvi ndiani handizivi achina kunyorwa zita here hanzi Esther Gariri. handipo here pawakasvika iwe wakabata mwana handitomuzivi munhu wacho ndati handipo here pawakasvika iwe wakabata mwana uyu saka uitogota runyora nhema sei uri wakasvikapo saka nyaya yakaiwana kuti zvavakanyora izvi hazvisiri izvo zvandakasvika chitaura ndatonyeperwa ipapapo vose hazvisiri izvo zvandakasvika chitaura ende vakabva tondifonera vakanditi makanonoka kuya mwana wenyu kumukandidzira pasi vakunyepa ndaikukandidzira mwana pasi ndakanga ndakatomubereka ndakatomutora zambia rimwe zambia rangu ibva ndatomubereka mba ndatoenda naye polisi. Izvi zvakasara zvonyorwa ini ndatodzoka kumba. saka iwewo mastatement awaitaura kuna simba racho uchiti mudzimai wenyu arora nemurume wangu kumashure handitongozvizivi because iye simba racho wachona ndiye akauya kumba kwangu musi wa14 December 2025 ndobva handiti kwanzi murume wenyu udana nemukadzi wangu ndikati mune proof here handizvizivi zvakakutaura. munine wamepia sandoziva nyaya yese musuna pandakabva kuno kuti akatandisira meseji iri mufoni mangu achitonditi mazobudirira rekudai kwanga maenda irimo muna mufoni meseji yakaiswa nemunina wangu mushure memusi wa22 patikauya kunoku akandibvunza inini munyina wacho zvakanzi saka inini makaenda kudare mambo akati muda kubhadharwa nei mushati kudini akati ini handitongere mambo inini ndakaita kunomhangara nyaya yangu ikuhura kumukadzi wangu handina kuti nditaubhadhara kana kudini asi ndakati nditaurisa nyaya yangu kuti itese itongwe zvakanzi ahora saka munozongodudza chi zvinenge zvakuda kuti zvinenge zvanzi kudini. Meseji yakazoiswa nemunin'ina wake nekubva kumashure kwese munhu wacho ndiwandataura naye angasingabvumi kana kutaura neni
Imimi vanemimi ukamwani wakambomira sei? Makazivana kuita sei kwacho makagarisana sei? Takangogarisana sevhiriji imwe chete kuti tiri musari mugani. Munotamba mese? Kwete. Saka imimi mainini munobva manzwa vanhu vachingotaura mutoti mumweni anoda vanhu vese. Baba ndo vakatouya vachitotaura vatofafa ava vazadza sadi yesu achiti inini ndine umboo. Of which mupurisa kwavakaenda nezuro akatouya achinditi aiyo mai ava murume akufamba achitaura kuti mukadzi wangu andana nemurume wekumukaka, mukadzi wangu andana nemurume wekubrodafen, mukadzi wangu andana naMathias, mukadzi wangu andana nemupurisa. Mupurisa akatouya kumba nezuro atori nenyaya yekuti ari kuti mukadzi wake madzibaba vakauya vakati But yezvoga uri kuona affidavit yanyorwa nemupurisa wacho? havasi mupurisa akanyora vakanyora pepa iyi vari kunzi ndigadhi vebhusi vandakawana varipo pabasa. Vawakawana iwewe varipo? Vari saka chazoita kuti vanyore nhema vakakuvengerei zvokuti vakuchinjurudza mashoko awakasvika vachitaura? inyaya yekuti vavo vanenge vakaendako vakanotaura zvavakataura. Munonzwisisa zvinoreva affidavit here? Yakanyorwa ndisipo. Munonzwisisa zvinoreva affidavit here? Kana munhu achinge anyora affidavit ari kureva kuti munhu akanyora affidavit ari kureva kuti zvakanyora apa ndinomira nazvo ripi dare ramungade kuenda neni. Zvireva uyu munhu akapa umbohwo akachiti ndakamira nahwo umbohwo hwangu handakupai. Kana zvichiita rinongodzoka because inini zvavakanyore zvandisi handina zvandakataura zviri apo. Ndakangwadza kuti ndauya nemwana ndanetsana namai vemwana ndichivabvunza semunhu akanga anzwa. Ndakatonzwawo nemakuru handina kunzwa kana kubata kana kuzviona, ndakanzwa nemakuru. Asi nhamba dzeava mavanzowanipi? Ndakatovati ndipei semunhu akauya musi wa14 December. Naiwe Moonlight, iwe waiyeziva kuti munin'ina wako ari kudanana naMathias? Kuti munhu angobva kumushando ngosvika ndobva tongozive nhamba. Hazvina kutozoenda mberi because murume wangu akabva atoti tichingosvika kumba tichingotita foni mumba ndichitotega nditi arongedza isembe mudhoko yachibva azofona. Saka ndakazomungana kuenda kutaura ndatoza kuti handisiri munin'ina wangu kuti vanhu vangaenda kutaura. Andikazoka ndasvika munin'ina wangu ati ndisisi arudi mapfimbwa nemunye ndobva atotisa bvarenda kuti asanduka kutaura nati nzaenda kumushanda svika mangwanani. Ndirini pazvakaitika izvo? Wati munin'ina wako akazotiza zvadiyo? Akatiza anzwa kuti ataura kuti ndinodana naye. Ndikati anga amire ndisvike agotaura nyaya yake. Anzwa munin'ina wako audza murume wako iwewe kuti iwewe ndiuri kudana naMathias? Ati handisiri mimi. Murume wako munin'ina wako ndobva atiza paenda kumusha? Indasanduka kuti anhu abva atotiza atina musha. Funga kwako iwe munin'ina wako akatizei? Pamwe anogona kuti ndakataura kuti ndisisi pamwe nekutya ndizisi. Munin'ina wako akaroorwa? Akaroorwa akaita zvokumitiswa. Saka chaaitiza chii kufunga kwako iwe? Handi munin'ina wako haana murume? Kana ari aida ana Mathias murume wako akatizei iwe? Munin'ina wako akatizei? Anonditya munin'ina wangu kosi ndinovatsiura sei. Iye aidanana naMathias? Iye haana murume? Aitya murume wangu ndobva ati handisiri mubamuru ndisisi. Saka chazoita kuti aende kumusha kumasvingo obva asvika obva atiza oenda ukadoma papashaiwe hama izive kuti chii chaita kuti atiza. Kumusha kwacho akanovhunda akanzi toda kunzwa nyaya. Saka ndakabva futi kuti atsiya mwana wake atiza atienda ukadoma ambao. Saka hapana akazondibvunza kuti zvakazodii kana chii. Wakazondibvunza kuti akasaasimukose akatya kungodza bamukuru kuti ndinodana naMathias. Akangoti ndisisi handisiri ini bamukuru. Ini ndobva ndati anga amire ataure kuti ndini here kana kuti handisiri. Ndakasara ndosvika atorodza mubhiga inda. Nzvoti pane mumwe kuti akambouya akataura futi December. Munin'ina wako Mathias ari kupiwa? Kuno kwaRharare ishe wangu handina munin'ina. Munin'ina wake anotaura newaru? Handisi wangu anotaura kuti kana ndikubvunzawo. Ndati munin'ina wako wake waanotaura newaru? Anogara Musare. Saka uri kuti hauna munin'ina sei iwe achizonge munin'ina ari Musare? mambo wangu ndine mafriends angu andotamba navo vese vachindona ndiri maelders kwavo vanhu vachiti mukoma chaurati. Ine munin'ina wake yandozivikanwa Musare hakuna munhu asingamuzivi kuti munin'ina wake. Ndotoshamisikawo naro. Ine ndiani ndoni nhamba idzi apa dzakanisira meseji kuti
nyaya zonzi kudikwa mambo. So unoda kuti muningina anandiziva wangu kuti angati muningina wangu pakai. Panyaya yekuti uta. Nzoita nawana kwala shwa mambo wangu andani. Siko waramba ni muningina wacho kuramba ukushanda muningina wangu ayo kuti ndiwe ropa ramba. Kuzvataona nezvekuti ndiwe ropa ramba. Kana chini muningina. Wosibara chimdzimai wako chiri muda. Ishe wangu ini zvomukazi wangu andishada nekuti ndaneta nenyaya dzavanhu vavira kubva 2024 nekuti kana pandikauya kuno kwamambo because akatanga kundiudza nyaya iyi akatonditi vari kutoronga ida kuita sei nekuti uyo aitire mwana Mathias nekuti mukadzi waMathias ane aita 10 years vasina mwana ndomataura akandita munina wake kubva kutanga saka inini nezvaanondiita futi mukadzi wacho ndotoona kutoti anenge akutoona kunge Mathias ndiye atova murume wake because kwandiri hasi kana respect kana chii kana kwanda kuti mutume zvakati akangofunga kuti akubuda mumba akafonerwa achadairira foni mumba adairira foni panze anotobuda panze otoenda otombosiya mwana Ezvo murugara mese. Ende murugara sei? Murugara mumba imwe chete. Murugara sei? Marimwe zviro chaiche kuti pandakatozouya kuno ku akatanga achida kundipa nescrewdriver. Mushure mangu ndamuti iwoka ini kuti ndichiramba ndinani chigara newo zvinotonesa kutomisa zviro zvakuita sei uende akanzi ini handini ndakusenga kuuraya. Aidaro ndiani manje? Mudzimai wangu. Iwo wakarora ukabvisa chii? Ndakabvisa tsvakirai kuno ndakandobvisa dzimwe mari ndofunga ndakabvisa mari yosvika 500. Kana ati zvara kwaro? Vakambouya last time panapa vaida kumirira nyaya idzodzo saka nhasi havana kuuya. Kuti vari kupi? Vari kokusanungana. nyaya yako chaikunetsaka uchiramba chifunga so umbo hwako hushoma. Umbo hwangu hwakasimba ndohwekuti munhu akabatwa muground report kwazi ndomapurisa nemwana handiti but vacho vakabata vakanzwa zvautanga kuita sefuti zvavautanga kutaura daipedza pawaitaura baibe nokufona baibe uchiunganidza chii uchiunganidza umbo hwako uchiunganidza zvapewa wakawanda pa ipapo chinongoitika ndechekuti kana nyaya dzasvika pakadai so kana vanhu vakanzi vane chokwadi vanogarwa pasi nouyu nehama dzake vafaka mubuda chokwadi chese anogarwa pasi neuyu nemurume nehama dzake nehama dzake so umbowo kuwana steri uchibvawo kwavo haubudi ichokwadi ipapo haubudi chokwadi chichokwadi chokwadi chichi vatanogarwa pasi ozvanenge kuziva kuti kana iri mari iribuda iri kudaumba mani iri kudaumba maomumwe maondo kuchabuda so vakagarwa pasi anozvana vanogona kutowira navo vatatu ipapo ndochokwadi so iwo vanofanira kunge wanyatsounganidza umbo hwakaita sei pese pavaudzwa zvakati chakati pepe dai waitiresa pfungwa dzako muchena ndichana tiunganidza chii tiunganidza nyaya dzavo ivona zviri zvemafoni hapana umbo zvese zvechichi hapana umbo zvekugugu zvekuramba zvimwe zvemugiraundi vanhu vemastatement autanga kuitwa se autanga kutaura sara madhapa kane pakati sarwa chokwa chari ndechipi manje Amai mimi makarongofana kuti mudeni panze Ndanda kuti ndipese kutaura kuzokuda. mupedze itaura kuti kutiudza nhema. Ndichitaura nyaya kuti ndotaura kuti papa vanhu kushandisa vanhu varikuyaaa kudara Zvakanaka kwazvo
Mazuva ano mafoni atanawo mazuva ano tekinoloji yako inotora chero 5 meters away. Handiti kuti ndiyo ndine evidence yekuti zveshuwa murume yakapfura ipapo manje vyamba parusiwo ndatsika zvinobva kwatiri mukuongorora kwedu izvozvo kuti udzi iwewe unofanira kuripa simba racho because statement irapo yakabva mukanwa memukadzi wako iwewe achiudza munhu akanyora pamusiri mama. Kana uchipikisa iwoga unopikisa statement yekusungisa uyu chanyora statement ati akapirwa nemukadzi wako ndiye unosungisa sudare riri rely on the statement yakataurwa nemukadzi wako is witnessed nemunhu anyora affidavit iyi ndo riri kukusungirira and this statement iri kutaurwa ichinzi mukadzi wako ndiye akataura statement iyoyo ndoimi akuuya munoma akuchiramba statement yanyorwa paaffidavit kakommissioner nditenderewo nditaura munopata achitaura patachitaura manje pataikurapisa avadzimai vamwe vaitoti ushu kudaro iwewe kuti uyu mukadzi murume wemunhu pane mukadzi wake paneka kujairira ndo zvatinoziva izvozvo ndidzi mukadzi wemunhu kuti kune murume wemunhu mukadzi wake aripo iye murume wake aripo kuti ushu anoriwanepi mola uyu simba rekuti uyu anoriwanepi zvaitika muno takatarisa anoriwanepi makuchironga zvokuda kuchikaurisa uyu iye mukadzi wako ari akabatwa mukadzi wako iwowo chakazoita kuti atakure mwana aona molight ndokutanga kutaura naye uyu amai mungaite simba rekuburutsa mwana wenyu wamakabereka wamusiya pasi just because wabvunzwa nemumwe mukadzi usiya mwana wako wakabereka simba rako rakazoita kuti uyu aburutse mwana achisiya pasi uyu mukadzi waMathias uzotakura mwana ranga rirei mwana ngagara ari pasi akariwanepi simba makavawanepi mai vanosiya mwana wavo kuti mumwe mukadzi sara agone mwana wangu ndakumboendawo chakakosha chii chakaita kuti uyu molife asiye mwana wake kune munhu asiri kuwirirana naye waari kutonetsana naye akariwanepi simba iroro ende iwe wacho waivepi panguva iyoyo mukadzi wako akambouya sei achisangana nauyu mauya zvakanaka mama ini ndinogara parodi pandinogara ini pamain road panopfuura navanhu vese vanobva kupi nekupi ndipanopfuurana ndo pandinogara ini ndoda kumbodzaka panyaya yeaffidavit yamunotaurai ndichimborangarirawo inini pandinomboona maaffidavits panonyorwa nyaya statement ichinyorwa munhu ari kutaura statement neari kunyora nenge vari panzvimbo imwe chete ndizvini asi kana uyu ozosara onyora statement wacho asi uchapikisa uyu Zakaria ndiye unopikisa uyu ndiye because haungatoi statement yanyorwa iwe chirega uda kuti director iwewe wagara pasi zvaitika vanhu vatatu ava uyu nemukadzi wake neuyu varonga kuti rege tikaurise simba racho ndo varonga vari vatatu ava kuti rege tikaurise uyu ende pavatoya mukadzi wangu ndamuti handei asi ndazoshamisika vazosvika pamwe chete nemukadzi wake Mathias vachinjonda ndakati koma mafamba sei zvakanzitana nemukadzi waMathias takuda kombi imwe chete asi ndingamira kuya kuno mainini vakunzi vaende kuuraya umbowo ndakatomubvunza ndakati iwewe mainini wakuzoenda sei because mainini ndindivaendesa kuchikoro kunoku wakuzoendesa sei zvakanzi vari kushungurudzika panapa kusana tindirige vati vaende kunodzidza akuchiona kushungurudzika komunin'ina wake nhasi nekuti nyaya dzake dzaari kuita asi ndakachengeta vanin'ina wake inini vese iye ndiye mukuru vamwe 3 vese vakutera mashina kuti ndakagara navo inini kusvika munin'ina wake namba 2 aroorwe achigara pamba pangu mumwe wacho ane mwana izvoso aenda kuchikoro ndichimutumira mari mainini waiko holide kuHarare ndichibudisa panosvika kubva kuno kusarungapi kuenda kumasvingo ndofunga mukadzi waMathias pandikasvika kupolisi akati kuna kamainini kangu kangati fomu hano zvakanzi iwo ndounoita basa rokutukirira pafoni mainini akati handisiri inini Rozi simba racho akatodedzwa kumapurisa ine ndingasingatozii utore mwana wako uri kuziva utore mwana wako nemunhu ane phone number dzako chii chakatadzisa uyu kuti afonere uyu simba racho direct kuti akabata mwana vari paground ndiri paground pakati mudzimai wako asiya mwana pano yotore mwana wako pano chakazoita kuti atange kufunga kumbosumuka kuenda kumapurisa chandiri chei handiti aita unopurisa umbowo wabudapo saka wabuda umbowo wacho nhasi akuuramba kuti zvadii akaburitsa kaumbowo kuti ndaona murume wangu achiita bonde nemukadzi waMathias ndobva zvanyorwa pasizvo
nhasi akuzviramba kuti zvadii iwo ndauripo chi nganditi pemombe mbiri comrade iri pemombe mbiri mambo ini ndinoda kuti kuripa ndirambe asi ndoda kuti andaura mbo kuti akandiona kuti ndiripe ndichiona tsamba yekunzi hanzi yakandiona ndiri pakati ndozvakatotongoya kuzomhan'ara nhamba dzenyu angasiyi kufonera adzimai venyu achida nhamba dzenyu adzimai venyu vakataura ndikudzwa pafoni achiti imbaba junior imbomire kumhan'ara nyaya iyoyo mani imbomire kumhan'ara nyaya iyoyo inyaya ipi yaitaura kuti imbomire kuimhan'ara ndisipo mapepa sandikatura kunoku aiwa nyaya iri pachena zvaita asi watotora zvakanaka mudzimai wakaona mukadzi uchiramba kuraudzwa zvichine kamwoyo umwe nazvo mukadzi asati apfidza anotaura chokwadi pamberi pamambo okumbira rege pamberi pamambo kurumawa vanhu veyananisa unopari nhumbe dzake mbiri handina kutombotsvaga mambo izvozvo handina ndati riini saka ndatoti riini ndozvadauna munozi amambo kundikakudza kuti muswakati ndoita sendaita mureweni awa nekuti ndiri pabasa ichocho chikonzero chinokupai simba rekuti munotora vakadzi vanhu ichocho ndo chinokupa handina kutora mukadzi wemunhu zviri mambo akapiwa nemukadzi wako akapaua handi mukadzi wako here akaenda kupolisi neadzimai ako kana wada kuzunza maoko towedzera handina kuzunza tirega unomusimudzira maoko ako unonga wagara pasi nemukadzi wako maronga kuda kukaurisa simba racho ndiyo muda kukaurisa hosha yake ndeyei iwe waenda wotora mukadzi wake wochironga kuti mukadzi wako chero wachinjana neni mazwi wofurirana nemukadzi wako kuda kukaurisa uyu chaakutadzira chii iwe ndowabata mukadzi wake pane kuti mutomuti sori makutsvaga kuda kuti timukaurise ndokuti chiikoko pamusoro imambo kumashure uku mukadzi wangu uyu akauya kwandiri zvakanzi bajunior taenda kuno vakakumusha kumandharoyo zvakanzi ndaona bhiridi akachipa anditi 150 kwakapiri rooms ndakati bhiridi akachipa zvakanzi nekuti uyaenda zvakuvaka ndakati kuna bhiridi rooms kubva pafauni chiende kusvika pakurufa zvakanzi ndakatotaura zvakanzi bhiridi atoriraita akachipa apo ndasingazoti kuti uhandira kwavari kuita kwandiri kuti pavanenza kuda kuti ndiri kubasa kuti vachienda kumandharoyo kudotitoko munoita mabasa avo ipo chiremwa ndati unopari nesimba racho mombe dzake mbiri mombe yacho iri kungoita mari kwemwe chete 500 kana upiwa mungana mambo ari kuti ndionozowa umwe yavo ndodzamasinzira mambo asimba rozongotara musokati so wapiwa mungana utuzvisarudziro ngatimuti muna august pamute ndambotaya kuwana hwaya nemari yandanzwa apaka haya august kuri ndikakudza rimwe zuva riri pakati apa ndoziva nemashandiro andinoita kukuti mangwana kana kuti mwedzi unouya ndinongoya pandodzoka ndisina fu topa mwedzi miviri april namay uni pamombe dzangu mbiri ndodzibva kuna simba racho zvakanaka ndinacha ndingapokana nemi nekuti asandikwanisi kuyachidzwana ndokusungazve ndokusunga kuti kusari mugabe kure tongouyazve tongokusunga tongoya tichitora zvombo mako izvozvo tozvitengesa ndokuti muzive kuti vakadzi vevanhu vatambwe navo april mombe 1 muna april mombe 2 muna may topedza nayo simba racho ndapedza neyo saina simba racho iyi mune kopi yazvo mari riri kuno Vamos